anozogona kutsanangura zvinhu zvake, but you know sometimes but he expressed himself. if He they didn't want come to. up close and personal, ukadaenda kudheni kwavo pamwe pane zvaitoita because when you're that, you know, politics, we can't talk about it because some things are just in our house and secret and stuff, but there's a whole lot of a lot of bad vibes. But I'm going to tell yangu yanopita ndopita inini nokuti yenyu akapenga ndiko but ndiri balance pamberi nechibharanzi pamberi pemabheki wotomuomerera kuti maoko anozogona kutsanangura zvinhu zvake, but you know Smashela, chazokuona nekuti usi Mandela kana Badela.